ndaenda kumbozviitira uchiya umana. Ha, paine mukadzi wangu towirirana apa ngatati takatorongana kuti ada kutoenda kunze kunomuda. Pana mafoto zagogo shamwari pabirthday rawo. Shamwari wakaitironanizve nabamukuru ndaenda kutombowedzera mari yangu baba ndakazoshayiwa mari. Saka una umbondiudzawo kuti uda kuwedzerawo mari yebirthday ragogo. Adaingotiwo zvinhu zvakatokuomera dia. Aiwa kutongobatsirana shamwari, murume nemukadzi kutongobatsirana. Aunyepya pakaipa ende vanga munhu haadi kuchembera. Tasaone machenero vanga vakaita. Wawa vakachena vakachena chenero apa munhu mukuru kudai sokuda kuchena kudzokera pausikana. Aiwa kuchembera vachembera zvavo but kuchena wangu wakachena shamwari. Hakuna munhu anombobvuma kutombochembera. Tinombozvitawo. Aiwa tozviita totadzanei. Tenda out. Totadzanei kuzviita. Aiwa tese takangosangana shamwari. Saka ndeni makazoti kudiko. Nenyaya yeye ndakambotaura nemi nchiti ndoda kuenda kunowedzera staff rangu kunoda. Izvozvo chete. Donda rini? Ndoda kuenda nhasi nokuti mafriends angu inini ari kubuda nhasi kuenda kunoda. Pana chakamboipa dia mabuda muindi. Mari yako yekubalanza ye? Aiwa mari bro. Ndachiti pamwe haisi kubalanza asi modzoka zvarini? Zvingori zve2 days chete tatodzoka. 2 days? Hapana ana problem. Izvezvi arumika. Apa mufesi wangu anoti kudii nemawiro anatoita. Apa papaizika manje. Chatarisana sei kana vanhu vanochinga vachiti kudii. Ame tendombera pateni pangu. Apagona nandinyumwa paya. Anangu ikatomborova but iwo zvemujolo but ndabhayiza paya kunyumwa. Ndatadza kukona kunyumwa kumanaka vakomanaka. Amen. Ndichangoona. Shambirerije. Shambirerije. Wandifunga nasi. Yatiremba. Kubigwa usitopedza. Ndakutopedza ndakatomira imimi. Ngatiti kavara kati chingoenda because kwangu kundasiya ndanyepo. Wangu ndatomudza kuti ndinoenda kweko kunodi noshuta video remuchato. Ini wangu angachiza zvake kuti nichabuda apa enda kubasa kushop. Saka pakanaka kapo. Saka madhiri boss. Saka ande. Ande. Mate zvinozoita here tibude tese vanhu vakazotiona tichibuda tese vanozoti kudii? Ipapo ipoint. Because tikabuda tese rushinji runotiona. Saka zvandikufunga ka. Indogona kubuda neroad yekudemo. Tonitindira ndakadai. Iwe ubuda wakadai. Tonosangana mubasi stop. Aiwa, alright.
saka wewe nenyaya yako yangu chimbofunga kuti zvonzwi Antombozivewo intete. Antorina kana idea. mai mwana zvandiri kuona apa ndezvoti motodzoramba kwenyu munotaurana nemurume wako muri ikoko kudzidza kwedu hakuna kana munhu akaita zvinzvonyesa sezvawaita izvo wakambonzwani hakuna mbora kwaita zvinzvonyesa kudai so saka ndikutoona zvoti wotodzokera kumurume wako ikoko munotaurirana muri ikoko nemurume wako munokumbirana riregere ikoko Anonondirova tete. Kozi angobuda asina kana kuchataura. Dei matondiperekedzawo. wakati wandishuriri kubva zvawakaroorwa maigara ikoko kumba kwako nemurume wako ikoko muchidya zvinonaka muchidii waiziva kuti natete nhasi ndokuti kuita zvinhu zvako zvinoyesa kudaisawa kuti kuti mutondiperekedza mundiperekedze ndikuperekedze kubuka ndokuperekedza pawakata chikomba chocho wakandiudza here tete ndine chikomba wakandiudza waunza tete une chikomba nhasi ndopa kuti ndikuperekedze ndikuti mundiperekedza handira kwandomboenda neweni handira kwandomboenda newe wakamboshanyawo pano kuti tete ndakuya kuzokuona isa tete vangu wakambouya panewe nhasi kuti waita zvinyaya zvako kuti tindiperekedze ndokuperedza kubuka ndokupedza kunhu zvinonyanyisa kudaro handira kwandoenda ine kunonyara zvangu kumba kwevaridzingo handira kwandoenda ndamurume wako munokumbirana riregere muri ikoko Tete ndokumbirawo ndonourayiwa. kana uine nzara ndakarora ndakabika chimoto chirimo mumba ndinobika tii umwe uinde kumba kwako izvozvi ubve pano My name is Chuboy. Vatari veDMTV ndauyawo pano kuzokudzeri pane kamuchakunanzva katiri kuvhura mai manje kanonzi ndakaronga dondo. Saka garai makatenga data, mubva masubscribe, mubva malike, mubva mashare. Goodbye.